kuti ndizotanga kutoti vanhu vakutouya kwandiri. Zisho yandakaridzira vanhu 2 murume nemukadzi varidzi vebhawa. Ndikaridza ndikapedza. Next thing unenge wahaya PA system unenge wahaya kana tomboti wambo hayo 100 pamazuva iwayo. But 100 iyo haina unongo. Ungatoitora chi. Panongo wakaichengeta. Actually my kid akatopotsa first year akere grade 1 pamusana pekuti ndandatora mari kumba. Musha wangu ndiye wangu vana vangu iwe. Okay, we anonzi Wilfred Muchero ari kuAustralia. Anzi if Mukanya retires, is he going to carry over and carry on the legacy? Unoona kufunga kuti munhu asiya asina kusiya. Saka atingomupa nguva tiregera kumupa pressure mudhara kuti ndiwo vadizva. I think time yavo kana ingokwana you take his own. Ndini gwenya wako andoti ndiyo kutanga kuti asanganise mbira nemagitari. Takaridza naye from 1982. Takazorekodha album ronzi mabasa riya iri. Certain stories, secrets, and technicalities are never revealed by an artist unless they are speaking with another artist. On the program Artist to Artist Monocast, Mano Mukundu speaks with fellow artists about their careers, lives, triumphs, and struggles. These discussions demystify what happens behind the scenes in the arts industry, offering important insights for those aspiring to join the industry. Kore Makore, welcome to the Artist to Artist Monocast. Chitanga dangoti tanganoti makorokoto. Ekuti makorokoto hase album anokuti pana album lokuti. Makorokoto ekuti panakatanga kuya kuma shows. I think kansinga kanganzidi kuna na 2020 kwa chana toziva. Because ndopo kaloncha first album andiri. Bongo. Improvement yandakazoona pandakaenda ku show ya last show yandakaenda ngari Wednesday 19 March gore rine pa Chop Chop. Bongo. Improvement yandakaona ipapo was a huge leap because ndandazoona vanhu vanzi komana magitara ari kurohwa kwa Kore Makore ukoko akusina umira mushi. Yeah. Kuna mira so vanapinda mugig so ndakanzwa sound rabatana. Of course asutaura kuti ndama mzingaridzi. But this time America mukakubatana kaita sound. So chazodzoka kwese koko pandango ndingotanga kuti makorokoto nekusimba kwaita chi kwaita sound. Ndinotenda babongo. Yeah. Ndinotenda. Ndina toda kudzokera zvedu kumashure kuti wakatanga unazonzwa kuti zvimagitara zvinenge zvirimo muropa ndepapi. Kutokura cheko ndakakura ndiri munhu wekuti ndaida bhora. Serious? Yeah. Kumani game ndansingachepi. Ndiri ku primary school ndakadzidza pa TF Livingstone. Chinchanda ndofunga neswimming. Yeah, I was a swimmer pa chikoro magala kuya. But bhora ndo ratakanyanya dasi. So primary school pa David Livingstone, then secondary school ndakazoenda kuGuruve panonzi pa St Philip's Magwenya. kuGuruve ndo kumusha. So mimi utipesa pa music azinombobvira zva clicker. Music inombobvira ya pinda mandiri chandaiziya chete ndichotomba kwedu isusu kwankweni ma LP amudara Thomas, you know. Tataiterera pamba ro music chete yangoridzwa na babongo, you know. So it went nini zve music ndandori off. Andaitomboziva kuti kuimba kunoimbirwa unzi kii wakuimbira pakati kana andina. Sachi chazoitika ipapo kuti uzotanga kupinda magitari. Pandakatanga kupinda magitari, that was 2018. 2019. Guvea guitarist wa Mdara Thomas. I launched album yake pa East Point. Pa Jazz 105. That day. Ndandiripo ke. Day roro ndotera ndakadaidzwa naMukoma Suleiman pamuchimbeto. Pa stage. Zvikanzi kora iwe uimbe chi kambo 1. Ndiri pa Jazz 105. Jazz 105 pa. Ndandiripo ke. So ndakaenda pa stage. Pandanoimba kambo kanonzi Kariba kake. The following thing was Knowledge Mukoma akutonditi kurai. Andione rezi. Umbouya umborekodha and voice rako is good. Choka munhu unogona kuuya naye ichi kurecording. So munhu andakaenda naye wandaigona kubata ruoko at the moment was Paradzai Gore. Anoridza mbira. Ndo andakatanga kuenda nawo studio. Vachitanga ndibatsira kutanga kushape music.
zvezvo kutondibatsira kuti ndikada kuimba kambo kana kedu kechikore kore. It's obvious music inorira nengoma ka. The next thing is music iyo inenge yakuda kuti ipinde mbira. Because madandanda nembira panorira ngoma dzedze zvimuti dzedze ukada kuisa mbira gangitikana saka unenge wakutomboti ngoma yati zi mbira yakupinda pari ngoma yacho kana yakutorera icharira ichiri kurira riri dandanda chakutorera chiri chidzima. So yakutongera kumuvha kuenda kukajiti like mazvona. Saka ipapo ndakabatanga kubatsirwa still kushape music ndichitodai so zvinhu zvacho uchidzidzira and uchitanga. It's obvious unongoine paunenge uchitona sokopera paunenge uchiziva kuti apa izvi munhu wese ndomatangura ndinenge ndatodzura unotozouya unotozouya but ndo malearning curves acho kuti unenge uchiziva kuti unza una kuteedzera music munhu unozviziva sei. Saka music ipapo that was 2019 pandarekodha kambo kangu kekutanga kanonzi Rombe. Na knowledge mukoma ayo no ndakaenda kune studio hands big bass knowledge ndakazoenda ndakuenda kunorecorda album inonzi Garaunzwe. Okay, but knowledge the one of the first professionals to identify kuti chipo chiri knowledge na Oscar Chamba kuko chipo chivindi chokuenda pastage chanja pakoma handitomboziva musiwo usaka sudza ndiyakangonditi kurai uya uimbe kambowana omaiziwana zvinyu namukoma Sulubo bozi pamadays pane mazuva atandambosangana in between mashows aiitika. So ndaenda pastage handiti zvese izvi zvaitika ndarekodha album. Ndarekodha album unenge uchifunga kuti pamwe music mangwana ichangomuka yakuita sei ndakutokupa chi mari tese taimboita mistake uchangotanga kupinda so unoziva ndakaita heartbreaking yakaipa because ndaifunga kuti pamwe handichanzwikwa since ndine ukama nemunhu mukuru chaiye anoziva music saka zvinhu zvangu zvichiita fast kuti zvichangoita but no hazvina kuuya sekudaro. fanira ari magitare muZimbabwe so mamiriro awo chaiwo ndekuti ndikatarisa vanhu vese vakaita give up hapana kana vana vandinoshoora ende ukaona vanhu vese vanoramba vachiita ka zvikonzero zvekuti vamire zvinenge zviripo zvinobatika zvine musoro zvikonzero zvekuti vagare pasi zvinobatika chaizvo kuti akautsanangura cha inini magitare ndasiya nekuda kwechikonzero 1 zvine zviripo ende zvine musoro but ukazoona munhu anozoramba akatsika yatocalling manje boze pakuramba wakatsika pane zvinhu mupo zvinoitika kana une mhuri unogona kutorambana nemhuri bozi concentration yako neshungu dzaunenge uchiisa pamagitare so nemari zao dzari kubuda bozi one moment unoenda kunoridza show there's a show yandaitaudzo mufana wangu ndakati unoziva kuti ndizotanga kutoti vanhu vakutouya kwandiri there's a show yandakaridzira vanhu 2 murume nemukadzi aridziwe bhawa ndikaridza ndikapedza. The next thing unenge wahaya PA system unenge wahaya kana tomboti wambo hayo 100 pamazuva iwayo but 100 iyo haina unongo unenge watoitora paunenge wakaichengeta. Next show yacho yandakatomboita ndakaito paCrystal Oasis apo. I will show you the video. Ari macheya mine vanhu 4 ndichitoimba you know inofanira kutonazoimba bozi vanhu vabhadhara mari dzavo whether $20 but wahaya PA system padeni patira kudzokerwa kuti unotsanangura kuti mari yamatora muchiti inodzoka kana kuti ingave school fees yemwana zviri kumbofamba sei saka tichaita sei. Actually my kid akatopotsa first year yake regrade 1 pamusana pekuti ndandatora mari kumba ndikanoishandisa kumagitare yefees ndinoita marounds twangu twandaita ndandachengetesa but ndanzoti kune show yatiri kudiwa ndatora mari yefees ndaenda ndabhadhara PA system taenda taridzira vanhu 4 pabuda $20 ndizvozvo wakutodzokera. Unozoti stress yekuti urikuziva kuti ndakwereta mari kwakati kandi rent iri kudiwa ubvona muri dry so stress yacho so paunobva ipapo musoro unenge uchipisa ndotaura nachaka taita kuti takazombosiyiwa nemuridzi wemainstruments kusango abweka hanzi tikashaya pekunorara tikarariswa muimba yerara imbwa the journey is hazvisi soft nditikatarisa vazhinji vatanga magitare fanira kumazera kwangu zvidzokera mashure taisangana neopposition yakawanda kuvabereki but it's obvious iwe hatichataura zvevabereki bozi wangu adult but unombosangana neopposition here anyway opposition yemagitare amai vangu mainly kubva ndiri mudiki because ndiri mufana chandoziva amai vangu
waiti tikaendeswa kana kupati. Zita rangu ndainzi madhindindi kumachona majaivi. Taichuna majaivi zvekuti kana tikadaidzwa pari kufarwa paipo wainatsoona kuti mwana ari kufarwa. Ari happy and pamusic chaipo pari kunakirwa zvekufana zvezvo. So taigara kwaifiridzika. One point chaenda kambo zvekuti andamai vakakubata ruoko muri kufamba. Avazana kuma grade 2 panangozapura ruoko rwamama. Pamachipisa ndipane apa padhuze pane OKM. Pane paine studio yanga iripo paiburitswa zispeaker panze. Panze so. Pairira kambo kanonzi Mukondombera. It was around 1996. Mukondombera ichirira. Akamanya kunokwira pachistage cheche. Mamzi kuda kuya uzonitora wakanzi aiwa wachimboziya mwana atamba. Nevanhu manje. Chimboziya atamba apedze shumba. Saka kura kwangu kwese mama vakangokura vachiti nini zvemagitara handizvifariri. Ndofungo baba wangu inini nyakubereka pamwe pane zvavaiita zvavanga vasingafariri kuchiendwa kumagitari vachidzoka. Achingoti kare sinoti kuti pane chine chaitwa. I think pane vanhu vakatanga tichaiva magitari ndovakasvibisa zita remagitari because ndakazomboona kudzika deep ndikatanga kupiwa imwe dzimwe nhoroondo so zvamwe kuti zvikuru rangu asingadi angaingotenderera child space ngasiye mwana chingomwa wachimboenda wakadaro. Saka wazonzwa kuti wamo magitari hapana kumboita nyaya kutsovesa wanga kukura zvo. Amai vangu vakatofa. Amai vakazoshaya ndaa grade 7 muna 2000. Baba vakatofa muna 2005. Okay. Then ndiri about 17 years. Ndikatomboita conductor. Ndazotanga kuita musika wangu kumbari. Zvese papedza apa hapana kana chati chambonyorwa na music kana kufunga nda kuimba. Okay. Kwaingove kuti nditsvage and I married at 19 years. 19? Yeah, 19 straight years. Ndakarora 23 ndaitofunga ndakurumidza. 19 years. 19, that was in 2000. But namadama munambonetsa ine nyaya kuti wakutora mari mumba wokwenza magitari. Anga ine hope. But haana kuluza hope kana kundirakidza kuti zvawaita zvakashata. But ukaona mukadzi akaramba akanyarara. Zvino iwewe unenge wakutonga uchatomuti asi hamuna kuzviona here kuti mari haina kudzoka. Unoona but ungadi kumbopopotawo bichara. Unoona but wega iwewe unozozviona kuti no. But that support manje inodiwa manje because I know a number of people varume vakasiya magitari because of madzimai. Madzimai akasiya magitari pamusana pevarume because of varume. One sometimes support you. But no that support nyango ka support kana vanhu vakaita seka. Kumba kana kusina support amawana. Amito zvinongoita so. Zvangofanana uchida kuenda kubasa kuti uri kuenda kushow. Ona mukadzi asiri kukaina hembe, asiri kugadzira something chekudya. Asiri kana kukuti shamwari wakwenda kubasa hatina mati. You know what I'm saying? Yeah. But if you have mukadzi akaita sei kuti anokudza kuti hatina mati wakwenda kubasa. Yeah. Wainirwa hembe. Hapana chawakanganwa here. You know munhu anokurangaridza. Support, you know, because anoziya kwazvakabva and ndikada kutaura kuti pane time yandakamboda kuita zvanaitaura kuti zvaminyanyire. Ndakatanga kudzokera kupi kumusika. At one point ndakadaidzwa ndakagariswa pasi zvikanzi saka baba mimi muri kutaura kuti panapa maakuregedza magitari nemari dzese nematakanana ese amakaita hamusi makutsvaga kuda kurohwa here komadi kungoshingirira tangopedza nyaya dzacho. Nditi ndikati iwewe chokwadi ndiworundudza kuti ndidzokere kumagitari kuti ndinatsosvikanzi shamwari ndikutokuudza kwawangu wabvira chi ndokuri maybe simple yako yatonaka izvozvo zvokuti mamanje unongo wakutowana masaidzi madzimai akadaro mashoma manje. So I kept on going and ndandine strong message yaibva kuna mudhara. Hazvireve kuti mari yechikafu ndaigona kuishaya. No, ndaigona kuiwana. But yakangonzi namudhara kana uchiziva kuti unoita magitari chekutanga ndechekuti mari yemagitari inobva kuvanhu vanokufarira. Mari magitari ndo mazuva ndabva ndaziva kuti mamistakes ese ndaita ekutora mari yekumba. It was a very huge mistake. Mari yafanira kubhadhara magitari yafanira kunge ichibva ndoimwe mistake futi inomboitika wakatarisa ndisingataure mazita. Vamwe vanhu vangaine mari dzavo aiti
band rake anenge achiribhadhara from homeworks dzake makofa dzake achitemba ndine mari kwatasa hapana kana one wavo akapedza kana 3 months azviti nyange wakapfuma sei mari inofanira kubva kumagitari chamauraya ndochamunonobva ndio mutemo then wetimboya kumagitari kwacho chero chaiko tomboya kumagitari noziva muzimbabwe is very rare for munhu kuti amaintain a band for more than 6 months with the same band pandikatasabvira mazuva akatanga up to now nongone same band iroro ende ndomaone kufungira angu nemazira angu ndozvimwe zvikuita kuti music iite isimbe chii chaita kuti band rirambe rakangobatana dzimwe nguva ndinoti nini Mwari chaiye ane chekuita nesituation yandandi cause nzwisisiro yakaita vanhu kubva pakutanga kwandakaita nemawaniro ataiona zvinhu zvishoma vakaramba vaine faith everyone ndavaitondisimbisa ende mamoments ekuti pane time yekuti mhuri yangu yanga isiri kunoko mamwe maband members aitonipa pekurara vaine faith neni kuti zvinoita kurai zvinoita one day tichatoverengwa usatye vaona muzuva totoswera kana nemumwe band member anenge achiita dhiri rake rekutengesa sauti kuchitongoisa uko totombopusha bhara resauti nemapopcorn tosapuraya totsvaka ngoto yedu tomwena vanogara pamusoro pedombo takamirira masiti nonocollecta mari those are such of kinds of people vandakararama ini chimwe tikatasa muband mako manje mune vanhu vane experience singaita and so like ndarapara because ndaiona vachirizana mukanya yes gitarist nambo munachidzana najabavhu poita veushandisoko ndimoyo veusho mune vanhu vakawandisa vane experience kudarika hazvina kumbonetsa here papolitics yokurana band kuti wanga uri munyowani uchangopinda muindustry but uri kushanda nemaveterans vane vachemberera muindustry ipapo ndofunga vakatomirirawo kuti vaone kuti pfungwa dzangu dzakaita sei vanhu ndofunga vakatondiverengawo vakaona kuti uyu maybe tinogona kuita something tiri pamwe chete so it's a combination yekuti at the end of the day chinonetsa chinoita kuti vanhu vasiye maband riparare inyaya yekushaya transparency. I always say this statement every time kuti chinoita kuti munhu agare muband is not about the amount, no, it's about the fairness and the respect. Exactly, ne-transparency kuti for instance tashaya mari this week, it has to be true. Tawana mari, it has to be true. Usanyebere vanhu ava because petrol yedu inobva pakuti vanofana kuwana something, vanhu vasiya muri kumba. So at the end of the day munhu akatanga kufunga muri yake anochinja mind. Amaona. Saka nyaya iripo inyaya yetransparency kuti band ringe riripo ndaitaura chokwadi pese patentiri. Zvatawana ndo zvataita sei? Zvatinodya magaisi. $2. Ende rwazi unozoti even nyange ufamba netsoka ubva panapa kunosvika mufakose kana mese mafamba netsoka it becomes an adventure. But kana vamwe wakwira iwo saband leader wakwira komba vanofamba netsoka waudzvanyire. Saka so it's about the fairness. By then ndakaedza unotomboita time yekuti unongobva kana kumba kuti like zvatoita mazuva ano zvakuti band rangu tinongoungana tobika bhodhoro redu remabhonzo tototamba kudya tichiseka tichidii tichingodyira panzvimbo imwe chete, kana paine magrievances arimo muband takutoataura tichiseka, hatitauri zvezvo zvekutoti gara apa nditokuudza izvezvi amana but paipe patinoda so such that kana tapa stage paipe ndikakutarisawo wakudzokorodza zvinhu zvakadaro unotoziva kuti inga akambotaura wani kozoita time yekuti munotongogara pasi kana paita imwe fact yezvitoda kunetsa. So transparency iyoyo chete nekutaurirana chokwadi zvinochengeta band. Haisi nyaya yemari sometimes because ukatoona mari dzimwe dzacho dzatichitowana dzinenge dzisina kufanira kunge ndichichengeta maartists anogona kudaro. Vanhu vekuti anogona kuofwa mari imwe yakawanda otoenda but ivo vari loyal. They are loyal to the cause because vari kuziva kuti maybe nzira yatiri kunanga tichanofukura chapo chapo. Pane imwe inonzi disempowerment seed yekuti munhu kana aine godo kana kuti asingadi kuti usimukire nokuziva vavengi ndi vane foresight yekunazoziva kwavari kuenda chaiko kuti udarike ivo aiwa anokuona anonazoona munhu pane kwavari kuenda. Saka pane imwe inonzi disempowerment seed yekuti
munhu akuzoti regedza zvauri kuita pa aiwa anongokuzoti hapana zvauri kuita. Vanombosangana nevanhu vakadaro. Ndakasangana nazvo stereki, especially pakutanga. Hautombotaura hako nemazita bari unza pakutanga izvozvizvi. Disempowerment imwe inotorwadza, disempowerment inobva from fellow artists. Inini disempowerment iyoyo yakabva especially kune vanhu vemupedyo pangu dzinenge dziri kana shamwari, but paushamwari ipapo unozonzwa imwe shamwari yakuya ichikuudza kuti unonatsotamba nanhingi zvakanaka here, bari haafana kukudaro because uri kuedza zvauri kuda kuedza, vanotaurira ake hana kunaka. Then inini handiendo nobvunza nzva zvinonakidza kuziva mhando yako iyo isingazivi kuti unoziva kuti wakandivenga. Zvinonzi 4-1 is 4-armed. Unonge watopiwa zvo. Ndakangwara pese pandokuona ndoziva kuti haundidi but ndenjisekerera manje. So ndechitori dangerous because yese yauri kuda kutamba ndakatogadzirira ndiri kutongokuziva kuti haundidi iwewe. Zvinoirema. Saka inini ndokusekererawo. Wauya it's okay mwangu. Hatitei. Kana iri kapu tichitambidzana kapu handinwe. Mweya yangu. Because ndakukuziva. Yo hausi kuziva ndiri kukuziva. So hakuna mumwe wengu ari dedicated so zvezvo ndezvokuzvarwa nazvo. Ndezvokutozvarwa nazvo. Kuna vanhu vakatozvarwa nazvo izvozvo zvekuti munhu unotongonzwa kuda kuvenga chete. Chaitwa chakanaka ichocho anogona chiko nanhasi vakadara vashe. But mazuva ekutanga pana umwe wanyanyisa unoziva kuti ukangonzi hapana zvauri kuita soka uchangotanga zvinikamuka kupedza simba. Panotonga pachitoda kuti usimbe ende ndofunga ukaona uchizopera simba stereki. I think music chandakazongobvuma ndechekuti music is a calling. It's a calling. Bozi ndikada kutaura kuti ndiani akandidzidzisa kuimba kana undizive kuti apa panoda kukwidzwa hai, apa pada kuti ndiimbe nemalozi, apa pada kuti ndiende pakati, kana kuti pada kuti ndiimbe ndichizvidayira ndega. Handidi nyeba, handina munhu akambogara neni basi. But ndakatongofundira imo mumasikozi imo. Zvezvo kuti ndopedza ndoda kutonzwa discord yemunhu. Kuimba sekoi. Amunezi mudare kuti unonzwa kunyarira munhu achibuda off kuti neme we. Ndizozotadza kana magitari kunakidzwa singo waenda ukikuta. Munhu maimbira ari kuti akarasika kari musango. Utotadza utozonakirwa pamba yotoziva akandidzikise down level rangu reku. Saka then imwe nyaya inoitika mumashows manje. Miedzo. Muri kupakunda sei papa? Varume, that's a war. Bozi miedzo namazoti uri mukadzi, uri murume, uri mufana, watokura miedzi inouya. And ndo yakadonzi unozoti pane period kuma 90s, I think from 93 up to year 2000 takarasikirwa nemamusicians vakawandisa singatauri nemazita, ende chanjiri chinhu one chekutadza kuzvibata panyaya the opposite sex. Saka ipamuri pakunda sei as a band? Man. Kuna vari munhu angodzunguza musoro kana kungoti boys unoona kuti nungu watoenda kubasa zvakanaka, but amen hatitsananguriri mda hautombonatsonzwisisa kuti chandanyanya kukosha chii, you understand. But nyaya iripo inini hangu ndingatongouya nekurudziro kumafellow artists and kune vachangojoina chirongwa ichi. Panoda kuzvibata kwakasimba. You have to be strong and firm. Chausingade ipapo ubva watongotaura kuti handisi kuda, ubva watongobva ipapo nekuenda. Panda maprinciples ekuti unoziva kuti come what may kunokunda kuuya kubasa. Ndikubva panapa ndichienda kwandiri kuenda. Kwete kuti ubva watoita nyanzvi yekuti aiwa mukanya vanobva watosumudza ipapo. Vakomana munopararawo mwana. Regerai vakomana munenge mari. Ndataura naMary Annebone, zvikanzi naMary Annebone. Mary Annebone ndakatsvaga trick yekuti ndinopa vanhu mari. Tsoke tozopa editor kuti. Ndakaisa vanhu mumazoni. Unzi friend zone, brother zone, father zone.
Saka nari mukuru kwandiri nokuti makadi baba hanzi nyangu akandijairira zvakaita sei makadi mukoma. Unonzi kana wanzi baba manje kuti uchipfimba munhu manje. Saka iwe what are your strategies? Style yacho inini manje. Ini ndoshandisa mutupo. Okay. Vakati ndinonzi ndiri mamoyo ndobva ndoti amai. Oh. So it's almost the same strategy. Ukavunza mutupo munhu akangoti amai. Waona usina chauri kuziya chake ango sister zviri kuita sei? You know. You survive. Yeah. You survive. Ende chechituru ndechongoti tiza ukangoona zvadaro. Because situation iyoyo haisi yekuti unoudzwa kwaunoita zvekutoona kuti pana pandomamirira ita situation. So the more you are going to entertain it, the more you are working on it. Yeah. Ndakahosta rimwe group rakabva kuCanada. Vakauya kushow group mine 2 vachena ne2 vemuZimbabwe. VemuZimbabwe vaikuziva kare asi vachena yanga iri first time yavo kuuya kushow vakanakirwa singaiti. Ona vakazoti patikaita discussion yarikaita a big part of the discussion yanga ingorongobvunza kuti bhendi rakura rakazodai apa. Bhendi rakura rakazodai apa. Sei apo vangachidai upaipa. Mbira dzakazombodai best player bambomira kuridza vazodzoka mukati. Zvekuti vaishamisika. Vakaona zvakawanda. Vakaona zvakawanda zvekudzidza ipapo. Advice yangape kuve nevechidiki vanda kutiza music yedu yemuno muZimbabwe ndeipi. Kuzokuona excitement inoita vanhu vanonga vabva kunze kwenyika kandi vasiri maZimbabweans. Excitement yavanoita nemusic yedu so yemuZimbabwe. Excitement iyo inoshayikwa kune vamwe vapfana vedu vemuno muZimbabwe vachifunga kuti zvitovaitira vanofanira kutedzera vanhu vari kuJamaica, vari kuAmerica, South Africa, Nigeria kana anywhere else. It's very interesting kuona munhu wezera rako ari kuita music yemuno muZimbabwe. Advice yaungape vamwe wezera rako ndeipi? Chekutanga chandoda kutaura ndoti culture, everything chinhu chese chine culture. Ende nyika yese ine culture yayo. I tell you, tinotora for instance zvigure zvekuMalawi izvi. Dai zvaipiwa mukana zvekuendeswa kufestival kana kuCanada unozodza ground. Bozi vaenda neculture yavo. Vembakumba vakaenda somewhere kana Germany vanoona kuzadza ground bozi vatakura culture yavo. Bozi we are sharing. That's why muchiona kuti veRnB vakabva kuna America vanouya kunoko voskozadza bozi vauya neculture yavo kunoko. Saka mese muri vanoona bozi mimi mukaendawo ikoko vanouya. Zvichidependa nekuti muri kunoita sei, but I think kuchengeta culture ndo chinhu chakakosha because music yemuZimbabwe hakuna munhu asingaizivi. Tina music yedu ine mainstruments anoti mbira, ngoma, hosho, marimba, inonzi chiizi, magavhu, zvese zvinosungirirwa, tine masounds akawanda. But hatisi kuti hanzi because inobva yanzi tese toimba here zvechinyakare. Ini ndowanzoitaura pane pandakataura pane mwe interview ndikataura not vese imba chimurenga kandi mese imba isungura kandi chi. Unogona kutogadzira imwe new sound. But katotasa Ilang Hair, that sound was Zimbabwean. Exactly. But it was not sungura, it was not chimurenga. Exactly. Katotasa even vanalamo majaivana vakatowanda kana uyanza ne Princeton Mfulutsa. Sound yake was even urban, but iri very Zimbabwean. Very Zimbabwean. Wala. Because nichi anonyoshora nyaya yekuti wabva kutozviita muJamaican chaiche, wabva kutozviita muAmerican chaiche. Because sekufamba kwandakaita varidzi vayo vabva kunoimba rega chipakwirawo. Because ndakaridza navo pashow unozoti pana rega inoita kunge irisimbuka inoita kunge rimonzwiswa. But kana rabatwa gitare nevaridzi vacho haupakwiri. Panorema so. But isusu tikavaitawo dzedu futi panorema. Aiwa, inini ndoda kutaura chokwadi. Ukaenda nechimurenga chako, chiziva kuti inini ndiri kuzoplaya chimurenga handisi kuzoplaya music reggae. Une gap rekuita zvaunoda because hauna munhu uri kutombokompita naye. Even ukatazokuimba zvinonzi don't stay yacho. Because that's your own type of like sound. So kana uine sound you are blessed. Ndo pana ndichitaura nyaya culture. Kuti culture yedu zvafanana inini ndinofarira rumba futi time. Vandomboedza kuda kugara pasi ndofunga kuti ipinde kahosho nekambira ndoipinze sei. Iri murumba imomo ndigone kupaimba.
Anoona zvakafanana uri ruva rangu usandisiye uri chimwe changu. Baby, pairwa paine kaflavor kechiAfrican but kaine reggae. Yeah. You know? So izvozvo ndo zvandinenge kufunga ende ndinotozvipa time yekuteerera music yese because ndo kunobudira music. Inozoti pautaura word culture vanhu vazhinji vanofunga kuti tikati culture takudzokera kunhembe. Azoti kanjiti culture zvinoreva kuti a way of living. Then tikatarisa kuti panonzi traditional music paper. Traditional music zvinori music yakatambidzanwa from generation to generation. Saka tikada kutarisa ndinoti every type of music paspace traditional music. Yeah. Tikada kuya pareggae pakatanga ichinzi mento kuma 1930s. Then kuma 60s bayanzi ska. Means each generation yaitora music yaitambidzwa namaziteto obva waiswa ka-element kawo. Yabva from ska then around the early 70s kunana 72 73 70s vayaita rocksteady. Means kuti vatora zvavakatambidzwa iri ska vavaita rocksteady. Then kuna 1973 vana Bob Marley vaichinja to reggae. Wana means kuti vangotora zvavakatambidzwa vavachinja to reggae. Then vayazobrancha bva pabuda dancehall. So kadota pakatobuda raga. Vayazobuda dancehall. So kadota saka chingori chinhu chimwe chete icho chine skeleton imwe chete. Saka yakatambidzwa saka traditional music futi. Saka means that anything chabuda kuJamaica, whether it's dancehall, whether ndi Sean Paul, whether ndi Buju, whether ndi Vybz Kartel, is traditional music. Ukada kuya even kana ku R&B chaiche. R&B yana kutangira panana Asha. Ukada kudzokera beki kumashure ku yanga itori ku Nana Smokey Robinson kuma 60s kuma 50s. Saka yaitambidzwa each generation ichitambira. Saka ndandoda kucorrecta because kune vapano vazhinji kuti ukangomenshina word kuti culture kana traditional vanofunga kuti tafanira kudzokera kumashure. Muno even yekuNigeria iri kupisa Nigeria music tanga ari mangoma iridzwa kunyika kwawani vanofela kuti vawazisa magitari vainzi afrobeat without an s. Then vana David Bowser vazoita afrobeats vakango upgrade zvavakana zviripo. Saka dzimwe music munogona kudzi upgrade dzimwe modzisiya dzakaita secountry music aidi izvozvo. Rock music yanobva yochinja but dzimwe munokwanisa kudzi upgrade. Saka I think that love yekuti unofarira and I think kuti Mwari anofavhora vanhu vanoda zvinhu zvavo. Because ukada kuti muno muZimbabwe hatisatamba exporta stereki vanhu vanotedzera zvekunzi. Because kuenda unoridzira. Because the world is not looking for another Beyonce. Vanaye kudhara Beyonce. Anyway, toda kumboenda pachikamu chaMukanya. Alright. Yeah. When did you discover as a child kuti muri medu tine munhu mukuru akaita saThomas Mapfumo? Ndofunga kubva inini kubva ndichitokura. Maybe ndichitori kucreche amunzi apa izomboroma shows airidzwa Grenola pa Spaceman. Andiri mfana ndaimboendwa nini naMudara. Then tichizombovhizita kumba kwavaigara Mudara kwachitombako. So zvinhu zvandakakura ndichitongoziva kuti ava ndibaba mukuru wangu ndibaba wangu. Vari kukudzwa kwandakaita maindi kwekuti auudzwe uchinzi ndibaba mukuru unonzi ndibaba. Mukalcha medu hamuna baba mukuru ingori title yekuti kana wazobvunziswa madetails kuti zvikubva nepapi. Kune mama cultures ukatoti bambiko waitorowo unokwadza kuti ndibaba. Ndibaba you are done. So ndichikura zvichingodaro the time yavakazobuda vachienda inini because ndakandi munoona kuti ndakazobviswa kuHarare ndaendeswa kunodzidza kumusha paSt Philip's Bible. Iyo inyaya yeurudhu mutaundi pakufamba. Tainetsa mutaundi. Okay. Saka ndaendeswa kumusha ndakanogara nasekuru nagogo. Baba wangu asati vafa, sama yangu afa kare. Mudara Mukanya vanenge vakaenda kuAmerica muna 2003 if I'm not mistaken. Ndopakubva maenda mufawati. So from then yanga yangu yakareba zvokuti kuzotanga kunosangana navo ndakasangana navo papakauya kuGlamisa. Ndinenge first time kuona after 2003 ndasara ndiri form 2003 ungone makore mangani ndanda form 3 around 15 years. Saka vakazodzoka 2018
ndopandakazoti hoi tanga kuvaona bari nguva dzese dzitaitaura pafoni ngozi vane zvinhu zvavaitonditumawo ndichiita ndiri kunoko sababa one mwana pane zvavanenge vachida kundituma enda kudosha unoita chakati daona unotorwa chakati kura enda kuitirwa chakati nda kuti ndichingomhanyawo kuchiita izvozvo but kuzoti tichisangana ndamurume mukuru ndakatozoona paglamis pepe gigiri rakaputika then pandakaridza newe pandakauya kushoya kwemusi Wednesday 19 March 2025 vanhu vanga vagara padhuze neno vati pusha kuti aiwa ndaenda anoridza chichichichi then takaridza song ipi pidigori takaridza song Diamond akavatumira mavidhio ndiani yakaita viral kuna vanhu vakatongoiposta like inenge wakatongochena ndakufonera kuti kanzi ndaona akavangwa ina baba wako muno uku maamuchiita seko maamuchinakidzwa kandikati manje kada avauya vachitondisimbisawo munoziya zvikanzi aiwa unofanira kugara uchichiita sei uchienda ikoko uchinoona unodzidza zvakaita sei zvakawanda ngozi kudzidza hakusi kwekuti uona unodzidza maybe kunokundogona kutowana style yefinance kuti band rinofambiswa sei unongopika kwete zvongoti hanzi ndoda kunoziva kuti magitara angu kuti ndigadzire kamba kanonakidza ndoita sei unoona kuti uya uchigona kuridza but hausi kugona kumanage finance dzeband kuti ndambotaura kuti the world is not run on fairness, it's run on strategy. Ona saka items paya pamunozoona mumwe munhu anenge ane chipo noita this is not fair, munhu ane chipo but hapana kwari kuenda no hana strategy because the world doesn't owe you fairness. The world is run on strategy, not on fairness. But panaida kutaura ndepekuti after taridza pipeline takazotaura pafoni namudhara and he was so excited. He was so happy and manzwiro andakaita inini tone yevoice ravo munhu aifara. Ona ende ndakaona kuti vane kamuka kuda kuchengetedza kamuka kuda kakufaro ndaona munhu ari kuzotambira legacy. I mean ari kuzosara achisimudza legacy. Kuti how did you feel pakatanga kunzwa kuti wakuita music? Was it pakatanga kuita music, was it after Glamis? It was after Glamis, yeah. The first time I tanga kuzvinzwa pamakatanga kutaura, how was the moment? Zvakavashamisa because aino akandibvunza kasvikanzi nguva yese wanga wakanyarara iwe waiziva kuti unoimba. Ndati ndo zvandaiziva baba. Kunze kwekutotanga kutoita kwandakaita ndinazivo. Ziziva kuti nzira yacho kune basa. Ende zvishuwa kwangu kune basa. Watanga kupa tips. Tips ndakagara So what is one of the most important tips wakakupa about the music industry? Pa music tip yavanogara vakandiudza tip yekuti don't ever try to create something new. I know you are starting but pfungwa dzako ndadzireke kuzororera pane zvinhu zvakaitwa kudhara. Chimurenga chinorira chimurenga hausati watonatsoita music iwewe but ramba wakaisa brain dzako panzvimbo pamwe chete ugone kucreata sound yekuti panonzwika kuti pari kuimbwa chimurenga but pane imwe feel iripo. Tsvaga mamwe masounds ezvimwe zvinhu unoona kutoridza chimurenga zvatambotaura paipai kuti music yese pasi panapa is traditional music yaitwa passed on each generation yaiswe so something saka pavari kutaura ipapo kuti unoisawo something chako iwewe chauya nemusoro wako chekuti zvakafanana nepaipai patiri kuita style yekuti tunoita tichinyotora posera mbira ngoma hosho nditi nedrum bass drum chete zvotanga kurira yakuti zvangaitwa pakuchimurenga. Ndakatoibvunzwa nemuchindi weCanada akati ndaona bassman achimbomira kuridzi ndakatomutsanangura ndati no kumusic inonzi sungura kwaya ndokuno kwazvinowanzoitwa stereki asi kurai akutora izvozvo akuzviisa muchimurenga. Saka iye zvakamunakidza stereki because inenge yanatural manje dzambira ngoma hosho nebass drum saka zvinotounza imwe feel yekuti sometimes patichitoridza zvakasangana nemagitari vanhu vanenge vasingatotamba kudaro. The moment yazvinotanga kudaro vanhu hameno vanototanga kutamba zviri wese. Saka itori style yekuti maybe pane mamwe marecordings ndichapota ndichitoziva kutoti dzimwe dzimbo ndoita ndine gitari, dzimwe ndinoisa mbira keyboard,
maybe ne something kuti ndiedze kutsvaka kakuvharieta kusiyanoke zvimwe zvinhu kwete kuti zvese kana kuti ndotomoenda kana kuguruve zvangu ndonoridzisa ngoma toona ngoma idzi dzinogona kubuda here toimbawo zvakanaka because inotisaimbe manje kuse tiri kubira zvedu but tenda kuimbawo zvakanaka zvekuti vanhu vanogona kuteerera because music isusu kumusha kwedu music iripo ndichitaza pamapictures ndazoona mamese namukanya wakutoita kakutokukocha pane pamwe pawaitoimba ivo vakagara pasi so vachikukocha ndarini ipapo it's been twice kuSouth Africa kuSouth Africa vakazviita zviye zvekuti pari kuitwa kana rehearsal musi iwoyo handidi kunyemba ndokwanda musi wandakagraduata iwe kuti zvinatsofamba muzirambo kanonzi tongosienda keke kana kuchipa isisi chip song inini ndikatonzi itange kwekutangira chaicho ine matangira ayo ekuti unge hameno paunongofanira unopinda napo haupinde zvakapusa pai pauno vai mwana ndongosienda ndipe kutogaririra kuti apakapo because and ukazvipa muridzi wazvo akazviita kawani because akatozvicreata ndiyera but usavoka kuti imba tongosienda first time ndakanodhumira ndandopinda nepasaidi dzaramba dzakantarisa dzaiona ungodhumira kure imba muchivazese dzaiona ungodhumira zvosikarovise neana here kuti ndopandakatoona panapa mukanya wacho wakatogarapo idzokamba akagara pasi hada kuti ndimbe kamba and I was right saka ndakabva ndadaitswa naBlack Kids eka anzi ndokuimbisa ndokupa noti opa gitara zvinokuimbira kubva ipapo ndopandoona kuti kuna vanhu vanonga ine love zvishoma yasimuka futi tongosina iri panakarigambo mbiziyo inoenda ipapo panakarigambo ndakangorekana ndawira ndamo aiwe mwana wondongosienda kwangu nesa ngoma iwe mwana aikaka ndatoenda handichanyarara manje ndangoteerera marose ndangogaidwa rori chingodokwerekeche ipapo kusvika ndasvika pane korasi panorova wekutanga ndibotanga uko zvinenge zvachipa manje uko unoona kuti umbonyarara because unenge uchidzoka zvakanaka uku kwekutanga so ndo pandakazoti ndichiimba ndikuona shasha mukatoona vhidhiyo yacho pandaima ndakapfeka t-shirt yewhite so ukatasa maoko angu zvandaiita maoko ndichiimba ndaidaiso maoko because shasha yanga yakagara pasi pandakazoona shasha yakuita se yakutamba pandakati amen pazvinenge zvabuda handina kudzonzwa kuona okay azvinotaurwa wangoona nereaction handaudzonzwa kuona wagona ibude iyo vanda kuzvizira ndo zvandatoona ndongozvisira zvinhu zvavo kuti bari ukakanganisa vanokuudza ukaona wakaramba wakanyarara atoona kuti ndazoona ndozoti inini vanhu vaifunga kuti makore ese ndakaridza nawo makore esayo asingazoti handinambovhiratadza tese kana ka1 vaida kungotaza titra ndakarengera ndozopa editor out takaridza tese gore ripi zve tanditotesina ndarapara 2018 iyo November asi November maenda kushows ekubulawayo ini first time yangu kuita rehearsal yanga iri Thursday 6 December 2018 then mangwana achita fanhu unoridza kugere kubva paita problem electrical for then patazoridza kuswera mangwana achikubulawayo ndanga iri first time kuridza tese namukanya but nozotiri papana ndo magitara atakadzidzira chitedzerwa vanini yandakatanga nayo yenzi Pemberai. I think that was the first song yandakatanga kugona pagitara the first song yandakatanga kugona pagitara nepapazoya vana Pidigori dzimwewo but after that ndatanga kucreata angu magitara inza kuti hanazombonyoita masongs akawanda then this year vakataura kuti vada kuretire mukanya but
music inoritike. Ndikuedza vanhu vachapushwa nechido. Inini zvekuritaya izvi tozotaura varitaya. Ndakazona bvunzi rizino ndabvunza nozva kuti Mire Makeba ambotaura ndakuritaya. But akazona angoramba chingoti and haisi kuti anga chitambudzika vakashaya mari no zviri mauri. Vakada kutoti like kwaita pressure yekunzi ritaya mubata zvandotaura munhu uine zvinhu zvako zvanga wakajera kuita unozva kuti munoona kutouraya munhu ndaasaforswe kuritaya zvinhu zvakaita setalent zvinhu zvakaita setalent kune talent munoona kuti mumwe munhu anosiya bhora kukwaya kusiya bhora but bhora is ageist masports ari ageist ukasvika but 30 years yapo unenge watonzi chembe. But after that wasiya here bhora kana wakunokocha? No, hauna. Wadzokera futi kubhora ikoko angona. Yeah, that's a good point. Wasiya here bhora. Bosaka izvozvo zvangofanana nekuti alright mudara vari kunzi vasiya bokuti vasiya ko tikazinge taa kuti Mwari achichengeta zvake inini ndiri kuimba movaona varipo vakagara apa asiya here music munhu? No, achirimo. Arimo. Anenge arimo mugame bhozi hazviite kuti munhu anzisiya kani anoregedza nekutorwa naMwari ndizvozvo kana kunge aita chimumunhu. Plus ndo maprincipality eZimbabwean music bhozi vanhu vakaita sana Mukanya vayo ndo vanhu vekuti alright vanogona kuita slow down but kuti kusiya toda kutimboita jam session. Then after jam session pane mibvunzo yandakabvunza vanhu vari mawhatsapp groups angu ndakauza kuti ndinakurai saka vane mibvunzo vese tumirai mibvunzo yenyu saka after jam session tichambodzokera mubvunzo. So yatoda kuita ndeipi? Inonzi gotokoto. Gotokoto gotokoto imbudzi imbudzi but pakuita umbudzi wacho manje vanhu vazhinji vanofunga kuti pamwe it's just a song yekuti inyaya yekuti kuti mukadzi ari kuramba barika. Okay. Uraundikira mukadzi munyowani panapa. Okay, mai guru ndo vasoda kuti mai vasoda kunzwa nyaya iyoyo. Okay. Saka gotokoto uri kupinda papa. Gotokoto uri kupinda pakuti anomunozwa chikotora cheichi chine smere yachinobuda chi. Saka runzi bva pano chine hwema ibva nacho panapa. Inono mana vangu ndevangu, musha wangu ndevangu. Do what I like panapa. Pamusha pangu ndepangu. Saka endai munoita zvamunoita uko. Okay. Kuuya nechinowenhuwe. Okay, but barika ranga ririko kamaka. Ranga ririko but tiri kutaura kavariko izvezvi zvanoda kuzvinzwa here izvozvo. Okay. Wakanditengera gotokoto wakanditengera gotokoto iwewe wakanditengera gotokoto wakanditengera gotokoto iwewe handinzaro vasikana handinzaro vakomana handinzaro vasikana handinzaro vakomana kuya nechinhuwenhuwe kuya nechinhuwenhuwe musha wangu ndewangu vana vangu
musha wangu ndiye wangu, vana vangu ndiye vangu, kuya nechinuwenuwe. Wakanditengera gotogoto, wakanditengera gotogoto rine wema ndikarisemera kunhuwa endaina. Wakanditengera gotogoto rine wema ndikarisemera kunhuwa we endainaro. Handiendendeka, handiende, handiendendeka, ndiende, handiende, handiende, handiendendeka, ndiende iwe. Handiendendeka, ndiende, handiende, handiende, handiendendeka, ndiende iwe. Wakanditengera gotogoto, wakanditengera gotogoto, wakanditengera gotogoto. Handinzaro vasikana imi, handinzaro vakomana imi, handinzaro vasikana imi, handinzaro vakomana, kuya nechinuwenuwe. Kuya nechinuwenuwe. Handiende, handiende, handiendendeka, ndiende, handiende, handiende, handiendendeka, ndiende iwe.
can stop Chimarenga. Maisa Magdararo. Birazaro Magdararo, Gitaro Ngwajiri farm. Manje vanhu vakaona iyo setup iyi inobva yatanga kunzi saka munowandirei pastage. You get what I'm saying? Ndingoriza makadaro Kuti zvabuda wani muri washo. Vasingazoti zvine fillers yazvo. Izvozvo mundaramo ndobhadhara vanhu vangani papenda. The whole setup is in even 20. I mean, I make sure that every week everyone is paid. Yeah. 20 people. At one point, when I was doing it, Marino Butter of a doye, do Maria and do not chance of butter paid. And then you put them away and do an ISAP company. Oh, that's the trick. Okay. And it agreed in a Marindo and Saints and some married. So, Botora, Yepan Green. You can't go here, no one here. Exactly. 120 baht sira kabisi level. Okay. But for me to keep going, that's the secret. Manolio Studios is a recording studio that operates independently and is located in Harare, Zimbabwe. It is owned and run by Clive Mono Mukundu, a music producer, musicologist, session musician and multi-instrumentalist who is better known as a lead guitarist. The studio is renowned for creating exceptional organic content and is highly regarded for its exemplary professionalism. The studio became fully operational in January 2007. It is a creative space where several renowned artists began their professional journeys and received guidance. The studio has produced recordings for local, regional, and international artists. Here are a few noteworthy music projects that were recorded at Manolio Studios and produced by Clive Mono Mukundu. A love song, my lovely country, Zimbabwe. Dangariro imbondi yenguva Panane hapo tutungira samaruva Yahlala nikondaze cleansani zatu May your souls rest in peace Andini ubachura za paunu Haunyari here Ese pata shika ndindi nongo tenga drink Koi wewe Shamwaru sada Pese pata shika ndindi nongo tenga drink Koi wewe Shamwaru sada Anenda wendi Mwari wa furaha mama Chiuyari mwari wangu Muvambe neni Niribovu Andione Andione Muvamba ndegandi Pamwe na maiva Shetai baba washishi Up even more But you will always be my baby You will always be my Manolio Studio, the harmony of quality and professionalism. Some management, Janaruta management. For the past time, you see, band in Dons and Dick. Okay. Yeah. I made some serious challenges like the last time, and I did a manager on the manager. So I don't know, I wrote him some sort of out in Munana, so I didn't do that in dog manager.
because pane zvakatadzwa kuitwa nevamunenge muchiti manager. Handisi kuti ndiri kuti handichafa ndakaita manager muupenyu. But pari zvino, because look, I tried to open a company for the band. Ndakatadza ndina manager. But on my own, ndakavhura company. So inenge chinzi chini? It's inonzi Koramak, but trading is Koramak and the Black Lions. Right. Dancing a PA system. I managed to cook butter and pigeon kusvika ndapiwa PA system. No. Then, but panani management ndakazvitaura. Zvakaramba. I'm not being pompous kuti handidi manager, but handisi kuti ndinoda futi munhu ane mari kuti anzi ndiye manager wangu. Yeah, in terms of vanhu mistake sponsor na manager. We need somebody. Because pane mazita matitles anovhiringo sponsor, manager na promoter. Yeah. Because vanhu vazhinji havazivi kuti promoter ndi businessman ari kutoda kuti mari yake it's okay. You know. So unoona kuti amapromoter acho anongotsvagwa nemazita, ndo basa rapromoter chairo rekutotsvagwa nemazita so that mari yake inodzoka. Vanhu post promotion ine makuva. Exactly. Inopa stress, inotoura. Tine vanhu vane makuva so far za 3 out of the respect asoda kumenshina mazita avo zvongo. But tine 3 makuva right now. Promotion. So promotion, management, and sponsorship. Let's separate the thing. Those things are totally separate. And the next thing is problem. And I want to reach out my artist obo afringiki. One not manager. The anobata finance. Because manager anofana kuti notambira. Afana ubata mari. So problem iripo ndekuti manager ndiye anotambira mari uvaita finance. Manager anofana kutoenda somewhere kwaanonopiwa mari yake yaashandira. The moment you mix the manager and the finance, takutotaura zvinhu zvakasiyana. Yeah. He has to go and sign for the money yaro anotenga chimwe chinhu chaada kutenga chikudiwa. Because generally handiri pamutemo chemanager anowana percentage from mari yashando. Exactly. But so that anoshanda. So the situation is zvinoenderana nekuwirirana kwamaimaita. Yeah, ndizvo. Kuti urikuda kuenda pasalary here kana kuti urikuda kuti pegig, because chinozonetsa ndechekuti sezvazvamira zvakaita izvozvo magig obo anogona kunge achisvikira pandiri since ndandapusha chinhu. So when you come in as a manager, you are supposed to come with something further. Kwete zvangu chinogara kumleno nemajournalist unzi manager anopesera mablockers kuti vanhu vada kuti avana kukora but no is busy. Ubvo utori mwezi munhu unotyisa utoluza connection ne I need my social life. Handidi kuswera ndakavharirwa. Nozoti wataura imwe point. Nozoti aminoti akaudza maZimbabweans ndiani kuti kana uri musician wakufanira kurarama as a hermit unganogara mugomo. Because nozoti ukatarisa kustates ndizvona Beyonce want to attend mashows evamwe. Untomona Michael Jackson paipisa paipa after release Thriller pane video anobuda ari kushowa James Brown. Atori mucrowd akatoshedzona James Brown. But muno unoita stress ka. Wangovharirwa. Unaona problem iripo ndopande pekuti uri kuvharirwa nani? Uchiti bozo, you know what, the funny part baba ndoda kukuudza chinhu one. Paunobviswa muchaunga ndipo unopererwa nezvekunyora. That's a fact. Wambona kuti maartist mazhinji zita panoti Simke arwanika aircon kendega asina zvekuimba. Saka vamwe vazhinji vanosara vakabatira pamazita vakagadzira kudhara. Nozoti sei Bob Marley asingapererwa because akaramba ingotamba nevanhu vaitamba nawo. Bob Marley anotamba bhora. Nevanhu vaitamba nawo kubvira ari mupfana. Unozoti mama friends ake ndichitovaziva manje vese pane uya wakapa Vincent Ford uya wakapa credit yaNorma No Cry. Angasinganyore masongs kamupisi. But akamuti ndo pension yako mupisi wangu wambondichengeta ndichiri kutambwa. Because angaine soup kitchen yaipota chipa vanhu vanotambura saka akambochengetawo Bob Marley akamuti no nikuti ndikupe kuisa pasalary account pachino ndakuita manje ndakunyora masongs anenge anyora matatu ndoti ndiwo anyora so that mari inouya kwauri munhu yakatofa tori pamari one. Saka pane kuti Bob Marley angasingapererwa nezvekunyora because airamba achingonotamba nevanhu vakakura nawo achitamba bhora. Nyaya dzaminotaura pabhora paipa ari kuti vanhu malyrics manje ukati wakugara uko wangogara uri muziGD6 rako hauchataura nevanhu malyrics unoona pane matizobva angosara zvachiru chakapinda nyoka because asina musonoyo. Pane mufesi anototengesa hembe akapfuka nepandiri. I was like, amkanya ndirakambo kangu kandogara nchingoimba chi anzi ndobva ndatokaimbirwa
Aleki wakandikumbura nezvawakaita, hauna kumbenge wandiudza kuti une rimwe. Zvisinei ndinoti Mwari yave. Munhu ari kutofamba ari kuita zvehembe. Atengesa hembe. But it's okay. No. Kambo kawaita sei kawatonzi asha imbotaya kuti unoimba. So ndopana ndichitaura pepe ndichitaura kuti unogona kuuya nemwe fusion booze apa ndinogonzwa kuti nechimurenga zvakatoda kutizana. So I might need munhu manje anondiridzira mbira iyoyi takutora beat yacho takutanga kuigadzira. But want something fresh and something different. You know, but ndiri kuimba vanhu vanotofunga kuti pamwe adaimba sungure adaimba rumbe bari mbira iripo osho iripo utonzwa kangoma kabjemba kari kuchira karipo ipapo zvatopera zvakande kumubvunzo manje ndine magroups angu ndine WhatsApp groups, so I call it the monosphere. Saka vanhu imomo ndo vandinopa mvumo yekuti vabvunze munhu wese anobvunzwa kupinda munongokumbira link ngazoti pane udzvanyirira. Saka wekutanga anonzi Bulelani Macheke. Saka mubvunzo wake wambopinda zvako but tongoibvunza hanzi how are you related to Mukanya? Ndi baba, I call him my father. Yeah, iyo tamboipindira. Zvakanzi hanzi bhendi rako rine vanhu vangani? Uri kukwanisa sei kubhadhara bhendi rakakura kudaro? Hanzi as we mostly believe kuti zvinonetsa and also pamarapa pane mutauro. Ndo pandambotaura nyaya yetransparency. Because the more yaunenge usiri transparent uchipa vanhu. Because pane time yekuti hatingainonoridza show for free. Ndizvo zvataita kudhara zvokuti inonzi free. Toinonoridza show free. But waenda nevanhu ikoko mupiwa 300. Muri 15 munoshayana sei mari hatichatoita. So ndosaka wakona takaintroduce style yekuti takubhadharisawo, you know, to get the value yekuti ndikawana vanhu 100 nachibhadhariso kana $10 ndikaita 3 shows kana imwe yacho ikazondipawo kana 500 kana imwe yacho kadii tichibatanidza, you know, I can afford kuti ndiwanisewo varume nevakadzi vanga vabva kudzimba something chekuti vano akazopedzisira nekuti ndapota mudzi yekuti hanzi vari kugona ndiBulelani Macheke. Saka takuenda pana anonzi Sadin Muchadenyika ari kuLupane. Yeah, mubvunzo wake haina kuti tambopindura pa ndichambobvunza. Hanzi mune ukama here naThomas but uitawo bvunza zvedu. Saka takudarika. Poita mwana anonzi Terence Mapika hanzi ari kuGreece. Hanzi mubvunzo ndewekuti hanzi vateereri vechiri murenga havasi vashoma here izvi pane kudhara and chii chaungaite kuti pagadzirisika. But ini usati wapindura ndotombopapindura ini nekuti ndichaatenda mashows kwakuya vanhu they miss the sound. Kwakuya vanhu and I think pane mwe anatotadza kutouya but munhu anga andifonera iri kwaitotaura kuti kwakatozara. Aitaura kuti hanzi is a fan way anotenda almost every show. Aitaura kuti hanzi ese mashows ari kuzara. So dangoti kuna Terence Mapika handizvo ende pfungwa dzinofunga vanhu dzezi kunzi hanzi vechidiki vanongoda nyuchi dzabva kuAmerica ndezvekunyepa zvezvo. Ukaenda mashows akura kune mazera ese. Mazera ese vana chaivo and the thing is ndakafila kuti vanhu vakawanda vari kudzoka kuculture yavo. Zvisinei hazvo kuti vamwe vari kuzochiridzira mastyle ekudzoka yavo kuchivanhu vedu but vazhinji they are coming back. And the sound, iyo sound yechimurenga zvayo, whether you like it or not, whether uri musalada akaita sei, ipapo unotamba chete. Unotamba. Then iri kubva kuna Bishop Ngonidzashe Brave Garawa vari kuSouth Africa. Hanzi how old is Kurai Makore? Nini ndakaberekwa on the 14th of September 1988. So tofanira kucelebrate birthday. Ndakambokudza iri baba. Rangu 15 September. 14 September. 1988. 1988. Saka ndine gore rino ndofunga ndiri kutena 37. So Bishop ndofunga mazvinzwira. Uya anonzi Tonderai Matema ari Glenview 7. Hanzi Kurai being so close related to the legend Thomas Mapfumo. Hanzi zvakakubatsira here neimwe nzira kana zvakatokudziridza pane zvimwe zvinhu? Nini handimbova ndakada kunyima. Kutove neukama ikoko kune chakakubatsira because pamwe dai ndakaberekerwa kune rimwe dzinza dai ndingaimba.
Saka nekuti ndo vakandiberekawo zvangofanana nekuti une ukamana chawasarira uri mwana wachawasarira unoona kuti ngoro mabhazi apo kutonzi mwana mabhazi mwana wachawasarira ma connection ababa wako futi anodzokawo nitasa kuti pama band members anomboridzana mudhara vanotouya ndivo ava futi. Okay, uyanonzi Murenga Joseph Chikowero. Hanzi, how do you balance the pressure from fans dzekunzi uridze masongs amukanya pane dzimwe nguva uchida uridzo ako? Hanzi unopa balance sei kuti mafans anenge achiti tipedza mukanya pamba uchida umboridzawo dzako, so hanzi unopa balance sei? Izvozvo hazvo watowanzoitika because I balance kudhara ndatogara ndakabalancisa. So the good thing is kune dzimbo dzedu dzatakatoimba dzatopinda mavanhu so kuti vakudzida, you know, vanhu vakutodzidawo kutoti vandaunzwa tichitoimbo yedu Tombi imba Tombi maona wotounzwa bhawa rese uchitoti ukasimudza Tombi bhawa rese rakutotamba, you know. So inyaya yekuti izvi ndakazviprove nichandakanakira ndoatenda mashows saka ndogara ndichiziva zviri kuitika. Uyu anonzi Tapiwa Chivaviro ari kuSouthampton kuEngland. Hanzi hazvikushungurudza here kuti music yaunoridza inonyanya attracta vanhu vechikuru kupfuura vechidiki? Zvakare ndichida mupindura handifungi kuti ndizvozvo because paninayo mashows ndoona mazera ese. I think iwe perception ino vanhu vekufungira kuti kana music isiri dancehall isiri R&B isiri hip hop haiattracte vechidiki kunongova vakuru chete. Ini paninayo mashows kwako ese ndoona mazera ese, even patairiza natukisu nachioniso futi taingoona mazera ese. Amini kana unoda kuwedzera papo? Ndoda kutaura kuti ndakuve nekutotsigira because kana vari vanhu vakuru vatone vanhu vanofanira kupota vachivateeresawo music yedu, you know, zvinovabatsira kuti vagone kuziva kuti music yedu ndeipi. Izvozvo ndo zvinoita kuti vauye kumashows. Hazvindishungurudze because patakatotanga kuridza tanzi taitoridzira macheya anoona, saka zvinozvo vanhu vakutomboya tobva vauya kudaro, it's all ages because unotowana vanhu vane ma25 years varimo, vane ma20 years vanenge varimo, uchitokudzwa kuti munoti masalad vanenge varimo kana vanobvisa gogo kamuya. Okay, uyu anonzi Wilfred Muchero ari kuAustralia. Hanzi, if Mukanya retires, is he going to carry over and carry on the legacy? I think wamboibara but unokwanisa kungomupindura. Not zvekuritaya zvezvo zvatamenge chataura zvinhu unoona kufunga kuti munhu asiya iye asina kusiya, saka hatingomupai nguva tiregera kumupa pressure mudhara kuti ndivo vadii zvavo. I think time yavo kana ingokwana he will take his own decision. Izvi zvinhu zvekuti tese tiri kuti ari kuritaya but inini ndichizvitaurirawo music inonetsawo kuti munhu ubva wanzi because it's obvious vachatongogara vachiteerera imwe music. How can you retire from yourself? Chinonetsa ndechekuti handimukona inini wacho sorry inini ndikanzi alo kurai une kambo kakati kawaburitsa ndinozobvunzwa namudhara nditya right kambo akaita so ndoda kukupa kamwe kambo arita here munhu hana because pfungwa dzake dzekutofunga music alo shamwari ndine musuno chaiyo like vane kambo kavaitwa ndiimbira vachida kundika kanonzi vechidiki. So far pacatalogue yako dzavakunyorera dzingani? Iripo inonzi zvinonetsa. So panenge anonzi vechidiki kavari kufanira kundipa futi kavari kunditumira manotsi acho then ndofunga tichatombogara pasi toona kuti tokagadzira sei but kani feel yako okay. Nice. Then uyu anonzi Albert Ignatius hanzi ari kuAdbeni. Hanzi chii chakaita kuti ufarire Chimurenga music? Ndofunga ari kubvunza nyaya zera kuti mazera ako maybe ungada uchinzi kuri Banton. Ndakaberekerwa mhuri yeChimurenga. It's our family. Saka zvangokura zvingori muropa pandasingazivi music yataitofarira yataingoziva kuti music inotorera pamba enda aparidzwe music but ndasingazoimba because akutoziva kuti ndoimba amaya ndina zvandaiziva. Uyu anonzi Mukanya Sekurigudo ari kuDenver Colorado kuAmerica. Hanzi pane pachazombokuona here uchipefuma live or recording macover amukanya Thomas Mapfumo in the future. Hazozati pamalive ari kutaura malive ekuuya ikoko here because muno magara uri kupefuma malive. I suppose munogona kumupindura ndofunga pamalive
izvi zvinongoiswa mumaoko aMwari because maybe gore rinochikabudirira ndiri kuenda kuEngland ndonono England toridzawo meaning kuti inzira pamwe inenge yatovhurika with more opportunities anenge achiuya saka iri nyaya yekuridza makavha amudhara ndagara ndine music amudhara yemakavha yandotoridza but handiirekodi ndotumire kana paine kambo kaurida kuti ndiite redo ndingatokumbira kana paine kambo kandototi kuti opportunity kafanira even tisati tasvika pakuti paukama pacopyright law pakurekodha unokumbira asi pakuperforma haukumbira because pakuperforma pane the way masystems akagadzirwa necopyright law yekuti vakanyora vachi vanotambiriswa sei exactly pakurekodha unokumbira asi pakuperforma live haukumbiri so parecording kana kuri kunzi pane makavha anenge achida kuti tizoita amudhara with time unogarawo pasi wokumbira kazvina unhu baba ndiri kukumbirawo kambo aka ndokwanisira ukadzokorotsa kana zvisiri kuita vanobva vatokupa kamukambo kuti ita aka kambo aka wakaita nestyle iyi wakaita nestyle because zvese like ndo imwe nyaya ndaibvunzwa kunzi uchaita rini like collaboration nababa vako ndikati no collaboration ndofunga takatoita muita kakawanda pese pauri kuti apa dai zvese izvozvo zvecollaboration nekutoti because mamwe maideas anosenzesa ndavo saka ndikada kutoti nditange kunetsa kuti baba hatitei mbeitese kambo kunenge kwatokushungurudza kwatokunetsa right kurunzi tawana time machine unodzosera kumashure ndepi message yaungaudze kuna 10-year-old kurai makore nezvavakuziva nezveindustry right now wakanonoka kuziva and meaning kuti kurai ari kuda kuudzwa zviri kuitika neupenyu hwanakurai izvezvi nyaya yekuti unonoka kuziva ranonoka kuziva and but it's God's time pamwe dai ndakazvikasikira daigona mundakafa so pamwe zvakazoda kuuya ndaita kakumachuwa because unenge wakuti hauzoita dzungu wakatostabirawo wakarorawo kamuitiro wakutoita you know what I'm saying yakuroora unonzi imustability mudhara para ndokuziva muchiridzana mukanya Thomas matanga kurizana ugredu inini ndini gwenyambiri wako andoti ndiye wokutanga kuti asanganise mbira nemagitari takaridza naye from 1982 takazorekodha album ronzi mabasa riya iri 1983 masongs ese akabva pambiri achiinda pamagitari pane one song iri papa yakasanganiswa mbira nemagitari inonzi chemera chaunoda chemera chaunoda yange itori yekutanga yanga itori yekutanga kuisa mbira igore repiro 83 mamina namanojerere pepe vana mana vakazouya kusvika takaona pana Joshua Shomaidhuve ndiyaive padidi Sebastian Mbata pamadrums Picket ari paridhim Picket anga ari paridhim kwete palidi paridhim kochiita ndingangiri Washington Kavai pabhesi ndiyanga ari pabhesi saka ndo parakaita nziyo zhinji vana ndanzwa ngomakurira vana iyo mabasa yacho yakabva pasongo inonzi mhuri yangu pari pepe mbira dzamukaridza pane chemera waunoda dzansina mapika nditi dzasina dzakaiswa mamaiki ndakanzwa nesaundi yacho kuti ndedzemamaiki kuisirwa mamaiki mbira dzine mapika dzanzati dzapo dzasati dzayeko saka maitirwo ayakaita kuti izosanga haina kuriyesewa chemera chaunoda tangoita rihese and record tiri mustudio because dzimwe dzese vanga dzichedzabva pambira dzichiinda pamagitari saka mukanyanga zoti tiri kustudio kuya kanzi paradzai hauda ibo song iri album redu rashota chi one song hauna ibo song yatingaisa iri apa saka indangofunga ndane song yangu inonzi tambira pawakavaka showari imhande saka ndabva ndangoridza ipi dzibva dzatotanga kutodii chemera chau ipapo dai zikadzawo saka ngati irekodhe
yabva yatongorekodwa. Saka yakakombozwa ipapo bva kumabhosva akazoiswa rimwe zuva here. Mukuru uya kana pari kuprograma bhosvo ari dangerous. Sandiwana ngachipawa nemuromo. No, mabhosvo ese anoridzwa pepe anobva mumusoro make. Ridzaiso. Hakuzodai isu havini mukangoleya zvinhu maenda tizozinza maizamixa yabuda. Next album Congress. Inana Kariba. Sasa ndopamba nembira dzakawanda. Dzakaisa masongs maviri. Zvinoda vakuru kutambura kwangu baba yawo ndende yawo. Ndaitodaira ipo pepe. Then imwe yacho ichi. Varume musagaro virimira vamwe tondo bayana. Ndo yakava ndingankire album rechi 2. Radaro. Ranga ragore ripi? Iro ranga mu 84. Zvasanganisire patuning mazuva ekutanga. Kuchuna kuti zvipindirane magitari. Zvainetsa. Aiwa ndezvokuti manje semunhu unenge uchichuna kana munhu achiridza zvaari kuridza pagitari paya kandanzwa kuti mbira dzinenge dziri padhuze nechine. Ndobva ndachuna kudii kuinzanisa. Ngoza mune muchofamba nekasanga. Unenge uchitori nazvo zvese. Obva wachuna so hako. So imi muchaita kuti murambe muchingoshanda namukanya kubvira makore kusvika nanhasi. Because namanje panouya kuSouth Africa kuti munoramba muchivaridza nawo. Chichaita kuti muchengetedze ukama kwavo. Aiyo. Iye munhu akagara angondifarirawo kubvira ipapo. Ndakaenda kwamukanya ndiri mudiki kai. Ndiri mufana. Saka iye munhu akangogara anakirwawo nembira yandinoridza. Zvokuti otherwise dai kuri kuti zvinhu zvangu zvakaita zvakanaka. Pamwe dai ndaone timu asi kuti pane zvakadivhiringa panyaya kuti nditore mapepa. Saka chakaita kuti muzotanga kushanda naKurai. Chii? Mine experience kudaro. Akauya Kurai. Pataita mashows pagara Mudhara Stereki patiri Glenon. Ndo paakadaidzwa akauya naMudhara. Saka pazoita kuti paitwa Abraham Nyonche yanga achitaura yaziya. Pakauya achiti Mudhara ndiri kunzi ndiimbe one song na Sulu saka ndiridzirei Kariba. Okay. Upa show yaziya. Nobva tavamba Kariba. Nobva imba saka kuimba kwaakaita kwakandidi ndikati mufana anotofana kutopinda mufield zvakazara munhu ane voice rakanaka. Saka taigara tese kakwatatasiyiwa kuota voice kuna Mudhara. Saka ikoko ndokwadaira banji mutambana unotoita iwewe akadii. Saka ndakazoda kuti inini pakati ndoda kuti ndiite one album rangu. Sekuru handina mari ndikati aiwa mari shuwa ndakagona unoita album rake rekutanga ndakanomurudzira. Mukanya ushanda nawo havasi tafu here? Mukanya? Pamusic havaseki. Pamusic musaite zvekutamba. Pabasa. Hapana zvekutamba. Hapana kuti uchicha. Hapana ushamwari pano. Asi mai mapedza. Mapedza. Lazi inini Mukanya chandoti chavakanyaya kundidi. Inini kana iri song vaita song yavakati ndide song yangu ichiwarika. Yabuwe toda pambira ndo painofana kushepwa. Saka dzikati nza kuti song tobata mbiri. Kudai ane magitara awana pakupinda kana mbira yatoimba. Yori mbira yongona kuimba ichitedzera munhu. Saka ikadero song yashepeka. Usikurujira makashanda nawo ndizvo. Sekurujira angari munhu akaita sei because mangwene mbiri yekunzi was a no nonsense person. Sekurujira noziva ndiri kure. Obvious. Jira asineni taiwirirana.
But in life manje unaona kuti zvakafanana nekushanda kwatikuita izvi mabasa edu emagitari. Character yasekuru Jira ikatoshaika pagedha 1. Paiti mari. Yeah. Saka sekuru Jira ka. Wambozwa nezvo. Anakambonzwa nezvo. Jira. Character yayo handikudi kunyebera baba. Ikatoshaika like pamberi pepe panenge pachitorotora mari. Amuite mari bozi. Pakaita munhu ane soft spot ka. Amuite mari. Vanhu vese vanopera. Chimbotudze nezvesekuru Jira kuti vaishanda. Sekuru Jira. Wangari ndisekuru kuna mukanya ndisekuru kwamuri. Ihanzodze yamai. Tembo vanga vakaoma. Havanga vasina ushamwari hunopedza zhizha nechirimo. Aiwa. Kana vari pabasa. Aiwa. Havana ndokuziva. Ende sezvakaita paQueens papa. Amuudza kuti kwaite panopinda nevanhu apa vachipinda mugardens. Vamwe vaipinda nekureception mwakupinda mugardens pane door rekupinda muchienda kureception. Ivo vanenge vari uko. Apa pane pakaiswa munhu anenge aripo. Paigona kuita kahori kuti munhu akauya nekoko kwanogona kubvisa chi. Ivo vaive nematsotsi avaiziva kuti vakariona riri mukati risina kupfuura rekuku. Vovana kwatomuspota kuti apinda sei munhu. Aiwa, sekuru Jira. Anzwa kwazina majokes. Ndore nyaya ndakaudzwa na Bla Josh Ojeri. Zvikanzi hanzi amuna hanzi daishanda pano zvachekwe. Inonzi chikwa rakatasa pane Holiday Inn. Sports Day. So mukanya hanzi vanga neshoka pepe. Right. Bla Josh ama yauya. Nditi ama zvayauya payanzi chiita sei chipinda mukati. Saka vakabva vaita timu reipapo rinomuziya. Hama yauya Bla Josh. Vanomupinza nekuseri bozi nasekuru Jira paanga atonzi no. Vanopinzwa sekuru Jira mbva wazonopinda mukati. Umbopota uchifamba mukati. Vanopinda mukati mbva wanoona munhu yachi. Mukati. Zvikanzi iwo wauya uko wakazopinda uko. Zvikanzi aiwa ndakamirira Bla Josh watora zvikanzi aiwa. Wakamirira Bla Josh tipe boots 1. Tipe boots 1. Ndoenzikana mushure munge vazoshaika. Zvikanzi sekuru Jira vadaitirwa chi nyaradzo. Vaida Blawidzo. Sekuru Jira vadaitirwa nyaradzo vaida bata. Munhu akarisatani zvake uye. Sekuru Jira. Hawaitona ende kana uchisvika pavari ka. Pora. Wanga singati dzungu. Pora. Yakazodai so tiri pakopi popa panapa 6 pania. Noti spata chiri takuridzana mukanya vakatibvunza vakadzisiwa nani mbiri. Ana bamini vangu zvikanzi vapenyu tikati hanga ari madhezi kuti matiita zvokunyora tsamba zvikati ndiri kudai muri 3. Nemunhu akakudziisai muchigona so. Saka zvisva zvakanyorawo tsamba bambi muri kudiwa kunoku. Sakabva dzawo hamai mudhara wangu mawa zvakatadza kuirana mukana. Saka zaiputa bute radzo. Vamboti pute vaisa kashango. Pute vaisa kashango. Zvikanzi Najira. Muning'ina. Ndokupaka tablespoon kuti ungopima kawanumbo kuti ungombotora nguva yakareba usina kuputa. Yay!